Nyika yose is watching the space. Tiona kuti nyika yeZimbabwe yatarisana nekuenda kucongress. Kwamoziva kuti awa kuchanobikwa munhu. Kwamoziva kuti hakuna kumira zvakanaka. Nyika yese yakatarisira pana VP Chiwenga, vakomana veWomen's League nemutungamiriri wenyika kuti awa chii chanyatsa kuitika. Sanapinda mashoko anobuda achinyorwa as a rift. Vanhu vachinatsa kuona kuti aiwa kucongress ka hakuna chii rinopisa nodogwa subscribe like turn on the bell icon. Tipinda muzimu ai vana vachiposta Vice President Constantino Chiwenga wamuri kuona avo vanyara vachiti as Zimbabwe inches closer to critical leadership decision. Speculation over Vice President Constantino Chiwenga's possible ascent to the presidency has sparked intense debate. While his military background and the role in Zimbabwe's 2017 transition are well known, questions are now being raised about his capacity for forgiveness and tolerance, key traits many believe are crucial for any national leader. Chiwenga's highly publicized and contentious divorce from his wife, Mary Mobaiwa, has led some to question his ability to handle opposition at dissent. If he cannot forgive his own wife, how will he deal with opposition or criticism? Thomas Kanobuda panapana achiti yes, vanhu vari kuziva kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe akataura pachena akati aiwa indakuda kundozorora kumana musafamba mutaura zvamusingazivi chimbonipai mukana ndinozorora zvangu ndoresta. But panapa vanhu vanoziva kuti aiwa zviri pachena kuti aiwa VP Chiwenga anogona kunosucceeda mutungamiriri wenyika kana vasina kusadlainiwa nevanhu vaive vamuziva veWomen's League. But the main question ava kuzvibvunza ndeyekuti kana asingakwanisi kuforgiva his own ex-wife Mary Mobaiwa, vakomana veopposition vanozohandliwa sei? Munhu wese kana mwana wese anenge achioposa the regime anozohandliwa sei? Vatsa mashoko ekuti kana akasaforgiva vanhu aiwa akubudi chakanaka kujuri rinopisa. Kutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa pina comment section medu tudze mafungiro enyu. Musava no subscribe or like, turn on the bell icon.